Aiwa, zvakare tine umwe mubvunzo sekuru yatiri kuda kubatanidza ive miri zvayo asi mupindurenyu kamwe chete. Sekuru, chekutanga chida kutenda nemukana wamatipa kuti tinge tiri tinopindawo mumatare ano, matare ekwamhofu museyamwa, matare mukati medumbu remvura. Aiwa, tinotenda nemukana wamatipa sekuru. Aiwa, tinotenda. Sekuru, pane imwe nyaya yanetsa. Murume ari kuJoni, murume ari kuBotswana, ari mhiri uko kwemakungwa, mudzimai ari kuno kuZimbabwe. Obva achada kusunga nhengo yeumwe wake. Ndo nyaya yekutanga yatoda kuti taure, mutijekesere ipapo sekuru kuti zvinofamba sei, uyezve dare rachona rinobatwa sei. Number 1. Number 2, sekuru, pane nyaya yanetsa, nyaya yemubobobo. Nyaya yemubobobo sekuru, zvii zvinombonzi mubobobo uye zvakaipira papi, zvakanakirawo papi, kune vapi sekuru? Pajekeseiwo ipapo. Rega nditi chekutanga wataura nawe rinyoka rukawo kana kuti ruzhowa ndonawe kusunga nhengo. Wakataura nawe mubobobo. Mubobobo ndinodzokera panauya yekuromba, mubobobo kuromba. Unedzidzisa munhu iye anogona kunge akarombera kurima kana kuti ane bhizimusi kana kuti umwe anotya madzimai kana kuti umwe ane ruchiva asi anoda kuti zvingomuitira nyore. Saka akatarisa mudzimai umwe anogona kuva akaromba uya kwandiri tomudzidzisa kuti ukatarisa mudzimai uchatanga kutambisa chigunwe uchidai. Kutambisa chigunwe kwaanenge achiita ikoko anenge achitoita bonde. Munenzesisa umwe anonzi ringava gombo rako richange richitamba-tamba. Kutamba-tamba kuri kuita gombo ikoko ari kutoita bonde. Munenzesisa waatarisa waachiva iye paari anenge achitonzwawo sekuti ari kusangana nemunhu wechirume. Bonde ari bobobo hausi kumunhu wechikadzi chete asi kunyangwe varume. Kune vanoushandisa usiku achizodanwa zita rekuti gondwa waturika. Munenzesisa gondwa waturika anenge akushanyira mudzimai wako kana kuti ushanyira murume wako oita bonde naye usiku akadini akarara. Asi mubobobo wabuda pachena ndounoitwa kunyangwe masikati kuti kunyangwe mukombi mudzimai anogona kupiringishika akutonzwa sekunge ari kushandwa ari kuitwa bonde. Saka zviriko asi ikoko kwese kuromba. Namotaura kuti kuromba kuri pakasiyana siyana. Nawe rinyoka rukawo ruzhowa inhau yakanakisa. Vanhu vanosiyana asi ini seni ndinoikurudzira nokuti ndinoita uye ndinoigona. Anonzi security ka. Nhasi unopane foni yawakambobata isina password, isina kana pattern kana pin. Foni yese yawabata iye zvino unotanga hakusisina yekungoswipa. Foni yese wakutanga waisa pattern kana pin. Kunyangwe kambudze zvakwaka kasina zvakanoziya. Ihombe wesi yakutotanga yabayiwa. Zviri kuitirwei? Kuchengetedza data kana kuti information yako iprivacy. Munenzesisa saka ndo nawe yatiri kutaura kuti mudzimai wako kana kuti murume wako idata iprivacy rako chengetedza. Hazvisheyiwe. Handisheyi newe mukadzi ne kana kuti ndosheya newe murume wangu. Saka nhasi uno tine mubobobo yakasiyana siyana nekuti warara nemudzimai womunhu unogona kugadzirawo kuzvimba dumbu robuda mvura roita dumbu remvura. Koita nhasi uno unogona kumera makwamba efishi yehove mwiri wese. Indudzi yemubobobo, indudzi yerukawo runyoka. Makumba anogona kuita senyoka. Takamboita imwe yakanetsa pagoromonza yatakabata basa yemurume aichaira magonyeti. Vanhu vakanamirana. Tisi takaita basa iroro. Vanhu vanonamirana. Runyoka ruzhowa kana kuti rukawo. Kune yemujuro uchita weti kune uchibuda mujuru kudai. Kune yekujuja ropa. Kune kuendesa munhu kumwedzi kasingapere. Inzira dzakawanda, wanetswa, washungurudzwa, watambudzwa. Inawe kuita gumbomba, gumbo panze.
izvozvo wadumbu nemvura wari kuti uya nekupedzera dambudziko iroro. Tiri kuti uri mheri hausi muno muZimbabwe, asi kususpekta murume wako ari kuSouth Africa, kana kuti murume wako ari kunze kwenyika, kana kuti mudzimai wako ari kunze kwenyika, kana kuti muri mese ikoko. Chakuchaya runhare. Ndinokuudza kuti ita so ndipe zita sene mune mutupo nditumire mufananidzo. Ndoita zvandinoita iwe woita zvaunoita ikoko. Ndokupa mazuva 2 achingonodai kunozama. Wabata tsoro yako. Hazvina basa kuti uri pedyo neni wouya kwandiri here kana kuti uri kupi. Unobatsirika. Kuroti ivo vari pasi sekuru Mzeyamwa variko kwese vanosvika, vadi tiketi rendege kusvikako. Aiwa visa kana kukwira isusu tine mafambiro edu mumhepo. Aiwa tinotenda sekuru. Papejo pedu peFacebook takapostawo zvatakaposta tichitaura nyaya yemafake friends. Sekuru vanhu vatambura nekutamba nevanhu kana kudhonzera pedyo vanhu vasingavade. Unoziva kazhinji munhu unoisa pedyo newe ndiye anokuparadza. Dambudziko riri kuitika inawe kusaziva. Asi tiri kutaura kana uchishanyira matare uchava neruzivo. Nokuti waunovimba naye uchifungidzira kuti ndewako dzimwe nenguva itori mhando yako. Saka tiri kuti vanhu ngavapade ngavapangwarire ipapo. Unoziva sei kuti munhu uyu muipi? Nhasi unotarisisa cherechedza. Usaikuda kutamba nemunhu anofanira kungoti kana ainewe anenge achikubata-bata musoro wako. Haikuda kufanira kutamba nemunhu wokuti nhasi uno umwe anotanga kukwazisa anoita seanokukwenya pakati pemaoko ako. Ngwarira munhu anongokushedza kuti uyu andikutengere, uyu andikutakise, uyu andikugochese. Vazhinji vaparadza dzimba. Vazhinji vasvika murufu nekuda kwenhau idzodzo. Saka waunongoda kusapedyo pako ndiye muipi. Saka isusu tinokurudzira daikona kuvimba newese. Nokuti mafake friends zvechokwadi aparadza mamarriage. Aparadza upenyu hwemunhu. Umwe anoyachita seakanaka achikwereta pakudzorera achakwanise yava hondo. Hauchakwanisi kudzorera munhu pfuma yake. Yava pano nepano. Saka zvose izvozvo zvinhu zvakaipa hatizvitendere. Asi tiri kuti kana une matambudziko kana fungidziro yezvinhu zvakadaro, sununguka kutishanyira. Kana unowo umwe wako usiri kuvimba naye, tokubudira pachena kuti akaipa zvechokwadi reka kuti mutsvene. Wotamba wakangwarira kusvika papi? Aiwa tinotenda sekuru, tinotenda nekutitendera kuti tinge tiri pano, tinge tiri tinokurukura. Ayo ndofunga mangozvinzwira kubva kuna sekuru. Makasununguka kuvabata panhamba dziri pascreen, vabate mukaona vachiita sevanononoka kupindura. Dzimwe dzenguva vanenge vari mumatare semunhu anogara ari very busy zvokutoti ukanzi uya nasekuru nguva yakati zama kubata nguva. Sekuru tinotenda nekuwanikwa muinesu pazuva ranhasi. Aiwa tatenda sekuru mazvita. Tatenda.